Saka Harare Karoi. Harare Karoi. Chini kuti kudini? Zimbabwe nyatuchibaitisa nyatuchipiwai. Kune vamwe vanhu vanosvitindwa naMwari vari pasi pezuva nokutonga nokuita rimwe simba rekuti munonzwa kumerera kana vachinge vane zvavatanga kuita. Asi chikuriri chine chikuriri chacho. Pane mukomana akaroora mukadzi wake kunzvimbo yekukaroi, iye achibvawo kukaroi. Asi murume uyu arishandira mukati meguta reHarare. Good. Aroora kudaro akaita mimba yekutanga mukadzi. Ndokubva yabva iri pa7 months. Mukadzi akapota afa. Ndokuita yepiri yakaita kutsakatika kana kudakadika vanhu pasina kumboneti yaenda kopi. Ndokuita yetatu yakazvarwa mwana akafa pasina masuwa matatu. Asi yekutanga tanga haina kwayakaenda, mwana akararama aine 11 years. Zvadaro muri yeZimbabwe mwana uya akazvarwa akafa nezuva rimwe chete. Muroora aita zvokuenda kuchichidi kufamba achiti kumurume wake, iwe maitikira kuita zvinhu aya, iwe aitya kubuda nekududzira, iwe murume achiti yeye chikwe, iwe ati moenda kuchecha haya zvemaprofita yeya vanenge vachihumana, iwe mwana uyu akafa akaita zuva 1 uyoyo. Vatezvara vakasvika pamba vachiuya kuzonyeradza mwana wavo vachiti, mwanangu usachema, ndini ndakapinda mupurazi rako nezuro ndokubva ndavhima, ndichamboitawo tumazuva 2-3 sezvo ndabata kari katsvana kanodyika nemabhonzo ako. Apo mwana afirwa. Babaisapewo muri kuti chii chakaitika? Baba vaiudza mwana wavo afirwa mukomana kuti usachema mwanangu, mupurazi mako munogona kupinda vanhu vakatovhima usingazivi. Unozochemewo semuridzi wako kuti mune mbudzi yangu yakabereka pevati ndini ndakabvima katsvana aka, ndichamboitawo tumazuva 2-3 aka kari nani because kanodyikawo nyangwe nemabhonzo akadika aka. Vachudza mwana. Muroora akati wana murume zvandaikuudza, zvikanzi ndanenge ari kurwara. Zvikanzi right. Kusvikira muroora azoti iye murume wangu pasvika azere rasvika mwanangu iri ihombe, ini ndakuenda kwedu ndinogona kusara ndikafa inini. Ndokubva nemwana kukaroi, ndokupinda mukati meguta kumabvuku, ndobva asiyira mwana murume akati ndakuenda kumba kwedu. Muroora achibva aenda akaoneka kubva kuna vamwene navatezvara nehama kuti veduwe inini ndiri mupenyu, wandanga ndinaye mupenyu ndakusira. Mwana akura sei? 11 years. 11 years ari mukomana. Nhumbu dzakabva nevamwe vana vakashaya vangani? Ari kuenda kuita 4 kusvika dzaibva neuyo akazofa azvarwa but aine 2 days. Kozoita imwe yakatobva ikapotsa itomuuraya, koita imwe yakangoti iri kuma4 months ikangonyangarika. So zvadaro mukomana uyu asirwa mwana wake muguta reHarare, mukadzi aenda. Vatezvara vakafonera muroora namba vanga nadzo vachichedza nemutupo, masese muroora wangu kaya kaine katsvana kanga kari kadiki ndawane mujonjo, ndamboti ndimbopinda mupurazi renyu kunyange usipo but ndiwo akasiya wasakura, ndiwo akasima, ndiwo akaita zvese but ndimbopinda mupurazi menyu. Apo muroora aramba akaenda kumba kwavo. Uyu muroora iya baba vana kuudza mwana wavo vakafondera muroora. Muroora ndiye akazofondera murume wakati iwe baba vako vari zvakati mashoko akamboita pakutanga aya vandifondera nhasi vachiti ndombopinda mupurazi mako handingatadzi kukuudza, ndiwo akasiya wadyara, ndiwo aisakurira zvese, ndiwo aita ndindika ndambopinda mupurazi mako. Hapana kuita 2 days mwana mukomana achibva adonha, uyu wavo mashaya mwana achakwanisika kuzvibatsira akutopfekedzwa mapamba. Zvikati ndakakuudza uri kudii? Murume uya ndikutsvaga mubatsiri kuno kuHarare, ndobva hanzi aiwa kasira handi kuna baba vako kumba, atakura mwana nemubatsiri ndokuenda kukaroi. Vasvika kuya mwana mhino mvura dzakagezeswa achibva anzi usapinda muyadhi kana baba vasiriwo vatanga kusvikapo ende pasasvika umwe munhu baba ngavatange. Ndobva asvika kugeti, asvika kugeti nemwana vakaenda nemotokari, vaenda nemotokari vachisvika kubus stop ndobva vasvika chingoro ndochakatakura mwana vachingoti kugeti anzi baba hapo zvikanzi ndaya nemwana ari kurwara
baba vachibva vasvika baba achisvika kugedhi kune mwana kuya baba kutanga kunanzva mwana muviri wese nerurimi sezvinoita mombe kana ichangozvara mwana waini izvezvi kutanga kunanzva amai vanove amai muzukuru mudzimai wababa ndokusvika kugedhi vachiti nei baba munozviitira mumasiku anodaiswa sezvo pari kuita zvikandobatsira aiwa vasiyei apanga ka baba vachingopedza kudaro ndiye kungoti gochogocho ndiye pasi mwana ana kuzopinzwa pai umo achibva anzi mudzorere ngoro ngadzokere mota ndobva vasvika kumba ndobva vatendera kumba vachibva vaita zvakaita baba vachibva vadonha chinopinda mumba kwanzi vanga kuita sekuti vanomboriba muromo uchidzoka mumashure vachirima muromo vachishedzera kuti vakutanga kutaura mazita namba yavakataura yevanhu vavaiti ivo vakakwanisa kuti vakadya nyama yavo kutaura feya more than 20 ine vanhu vane mazita vanozikanwa munzvimbo vatorwa neveukama baba zvakare ndichitaura nesabhuku mukati menzvimbo iyi vakataura ivo pachavo kuti sabhuku nyaya yebaba ava haitauriki baba ava vanorema ava vanzi vanotaura baba ava vakapinda muvhileji ndokubva vaenda misheni kuona kuita 11 gumi nomwe chete vachiita chimbuzi padhoo rimwe nerimwe vakatangira pasabhuku vakaenda pemwana wasabhuku vakaenda sekretari wake nevamwe vari munzvimbomo vakaitira dhodho kana kuti tsvina pamisheni kuona kuita 11 gumi nomwe chete mangwana kuseni vakamuka vachitevera musha nemusha kuti mazvoenda zviri padhoo ndindaita kana muchiti mune nharo bvisai mega bvisai pupwi asi vakatevera dhoo by dhoo ane nharo anoti akasimba ngabvise pupwi vanhu vachibvunza tine mhosva kuti aiwa hamuna mhosva hamuna chamatadza asi kana muine nharo yekuti munogona kubvisa pupwi endai bvisai pupwi go ahead so pane umwe musha wanga une muroora akanga ne 2 days aroorwa aita zviro zvekuti anofamba kuseni achiita chiroora anotsvaira usiku wounganidza marara then vanatezvara neveukama kana vamuka mangwana kuseni vanoisa mari ipapo pachizotsvaira anga atsvaira imwe pupu yange itika padhoo ari muroora atsvaira usiku asina kuzviona here asina kuzviona nekuziva ndokutondora ruoko iyeye ndiye wakataurwa nababa achiti panapa nguva ino hakuna anotsvaira kuseniseni ndiani atsvaira zvikanzi pane muroora mutsva zvikanzi no uya kuno ndobva vachidza muroora wewe ndobva vaenda kunoita wiwi mugaba ndokudira maoko emuroora apo muroora kwanzi anga chingodza waifambidzana nekuti ruoko rwangu harichakwanisi apo muroora zvikanzi tomira kuchairere ruoko rwangu harichakwanisi azvigumwe zvotanga izvi rwasvika kunoko kwai muroora angogara apinda mumba umwe wake ari kumuperekedza anouye mukadzi wemurume womukoma wayo ndiye anga akutsvaira bhana achitaura kuti uita sei ndobva adzi kana ari muroora uya pano ndobva agezeswa maoko wiwi ndiye grikishi asimba munhu asimba baba vakazotanga kutera dhoo by dhoo vachibvisa wiwi iyo ndiye kumashure zvadaro mwanakomana achibva ati kuna mai vake mama ndikanzwa kuti imimi maendesa kuchipatara baba ndiri kuita ngozi demo avenguvasiyeya ndobva aenda kuhama akati mwana wangu ari muchikoro mwana wangu ari mugedhi ari kugedhi kuchingoro haana kupinda mumusha endai munonzozvitora hama yenyu vachisvika vanhu vamwe vaitosvika ipapo vachitonzwa achitaura masite kuti mwana wenyu nhingi musi wakati kaita zvakati nezvakati but aitaura zvinhu zvake ari 1 haana vamwe vaipinza veukama yangosvika kuti wabuda wenu saka izvezvi baba vari mumba havasi kuenda kuchipatara vakangogara varumba imomo amai ava vane kutora chikafu wobva vavapa so sabhuku achibva zivisa kuti ndozviri kuti wamba mune munhu sabhuku ari kuti no ndisiyei handina chaanditadzira murume uyu saka handikwanise ende haisinyaya yedare saka shoko riripo ndazoudzwa nevamwe vachiti dai mazivisa mambo kuti munzvimbo iyi ndozviri kuitika mune munhu akadai nekuti vanhu varimo vari kutya nevamwe vanhu vane hasha neukari nezvakaitika kuti uyu musiye akadaro but amai varipo vari kungomupa chikafu chete varipo ipapo baba ava vari kurwara nei baba ava vanongorara vanozviitira pupu voita senge munhu rwara nenjere avasimudze makumbo pavakarara ndipapo vanongoshandurwa asi kutaura vane simba neenergy yekuti kana vachitaura hamuite zvekutsvaka dzimwe dzenguva kwe murume uriba udzoka panzvimbo
vachingoshanduka varipo vachisvitira popo mudzimai wavo ndiye anenge achivashandura achibvisa, but mwana akasiya ati ndikanzwa kuti maenda kuchipatara achiudza hama nezvo vasopo avangatipedzera mubatsiri achibva tora mwana ndokuenda kumba kwake. Mwana uyo izvo zvotonzi akutosinga ari nani nekuti nyaya iyi yakatanga musi weFriday musi weFriday wo nhasi manje, asi haana kufa mwana uyo mupenyu. Ya Karoi vamwe vevanhu vanga vari palisi yange chitaurwa nababa vachiti iwo vane chekuita nezverufu rwavo. ndire munzvimbo vamwe veukama vetiwa ipapo vamwe vana vavo vamwe vadzimai vavo noti zviya zvekuti veukama ka veukama nevasiri veukama bata vari munzvimbo idzodzo more than 20 nema next village and vane mbiri yekuti vaitonongedzera umwe kuti iwewo zvako zvakwana iwe nemhosva isiri yavo ende vakakunongedzera zvakudhakwa. Shuwa munhu kufamba achiita pupu pamadhoo evanhu kuti ndangoda kunzwa kuti mune masimba akaita sei seungezvo uri sabhuku iwe uri secretary, but nesimba rako kana uine simba bvisa pupu wega. Vakazoenda vega futi vachibvisa vega iwo pupu iye vachiti haiwa amubvisa. Amaiwe beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni o varoia vana biro mumba iwe po rikiti vo. Hai baba Isabel Papa saka baba vapenyu vari kukaroi mwana komana ari kupi? Ari kuno kuHarare kubasa nemwana wake ari kuno zvakare kune mubatsiri kwaanopota china chinoona, so anoti anofadzwa nezuro achisvika ipapo achimhanyirwa nemwana kuti dhedhi wauya mwana angawo mashaya akupfekedzwa mapamba, but mwana akutaura but kana achitaura so ndese kunonzi zvimwe zvachona anokunonokera zvimwe zvacho hazvinyatsobuda. Ya pakaipa 10 minutes past 11 Besabel simudzaika chemurume uyu wekuenda kunoona ka girlfriend kubva kwa yemwe murume obva anoka zvikanzi daire wewe kuti tinoisa chitindo pasina chitindo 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 po rikiti vu handetinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufamba muri yeZimbabwe paka Glenview Glenview tichakarika chiramira tani chaku Glenview tichagarika ndo nzvimbo ika ndo ina vanonzi na baba Odain vana Chief Marange iye anenge achiridza kwa chopa chete heya ana mapuranga homwe uyo kutengesa maredhiyo achiti panotengeswa National FM rapa chete dzinobata National FM ndorapo pedyo pakawanda tichagarika yakabatwa chimuti ndo pane mukomana zvakaimba song yekuti mashwinika shangu tsado adirika inzwa mukoma KB muchinda akadanana nemukadzi uyu mukadzi uyu atori nevana vake vaviri aine vana vaviri ndo kudanana uyu murume uyu atori nemukadzi wake ndio kubva tanga kusumudzira mukadzi kutanga kuendesa vana kuchikoro kutangawo kuchinja mudziyo tutenga anga chirugara mu one room asi vana vari kuchikoro kumusha atenga masofa aisa mba abvisa mbedha aisa umwe wakanaka uripo wardrobe anga sita ichinja TV yakatouya zuwa rakaitika zvinizvi arumba muyamwe akutozikana pamba zvekutoti iye pachake aitopiwa weke makey ekuenda naye kuti kana ukasvika mama vasipo aipinda mumba sababa nemakizi ake apisvika murume anotoya nechikafu dhedhi vauya vanga vatori baba akutozikana kuti landlord yepamba pavaitoziva kuti ndine maroja angu kusanganisira mwari wakuseri uku ane murume wakatinoziva akatoendwa naye kuna landlord kanzi baba namama ndiye murume wangu asi pakataka kugara mukadzi uyu panzvimbo apa anga ari ega vaitomuziva ari single okay. asi pakataka kufambidzana neuyu
but landlord vaizviziva kuti before vauzwa munhu uyu pane kakupindana kaitika, but vasingazivi kupindana uku vanozopinda here muimba yemukati yekuti asababa namai vaikuti iyama ndani sekuru mafriends. Kana muchitika kupindana muri kuti kudini? Kuti panobva mumwe pachipinda mumwe pachibuda mumwe pachipinda mumwe, but varume vaiuya vakati wandei dzimwe dzenguva achitobva kubasa kandi kwaari kubva anouya achipinda nevamwe vachipinda ipapo vachibuda, but umbohwa vasina ndiwe kuti ndivasekuru here muzukuru here zvikomba zvake here, nokuti pavaipinda mumba havaisaziva kuti mumba maizoitwa zvinobudisa ukama upi. Asi pakazoratidzwa munhu uyu vakaona zvinenge zvavo zvalolo, but vanhu vachiri nguo yavo. But murume uyu anga asati ambosangana nemumwe munhu pamba apa. Murume asvika manheru vapinda mumba mavo vari kuonawo TV yavo nyowani, kusvikira varara volume iri pasi, TV vachangodzima TV yavo. Indokwi dzanga dziri nguwai pakauya murume uyu? kuma 11. Oh, chikomba chakandoka kana kuti uyu anga arimo mumba akasvika manguwai? Aiwa, uyu akatosvika kuma past 6 manheru. Okay. Naamai vese vapinda mumba mavo vatobika vatodya vakatorara zvavo, vachangobva kudzima TV vanzwe noko kuma 11. Noko yekutanga yakaive kukwinyana kuti padhoo pane noko. Yechi2 akakwenya umwe murume kunzi inzwa pane munhu adase ari kunoka. Mukadzi achibva kuti kumurume dai murume ndichizotaura naye aundi pfungwa dzangu dzakanditi munhu ane simba rokunoka usiku ari murume, simba rake nderei? Ende chaifunga ndechekuti wangu ini kana anga aine maboyfriends aine vanhu vake nepalevel yatasvika yekuti ndakuchinja zvinhu zviri mumba akutointroduce kuvanhu vanogara navo nedzimwe hama yake, dzinoreva kuti akutotanga kutoudza vanhu vake one by one kuti vakomana kuno kumasamba aita sei ashanduka. Ndani mo ndobva kuti kumukadzi daira, mukadzi ale ndiani nini aporeredza kuti mutumba uri unenge bhosha. Voice yacho ka mutumba unenge bhosha kuita kukumva vanondiziva muri yeZimbabwe. Murume ane nyama dzinenge dzabuda isi. Alright, mukadzi akapa saini kumurume kuti achivasvika kuti budai muite sei munotaura naye. Murume akati kwete, ende aitoti andimo arimo ndiwe. Zvikanzi muka ndobva amuka. Achimuka mukadzi, murume akabva amukawo ari kusaidi rinovhurirwa door. Mukadzi vanga vakasimira here vana? Mukadzi akatosunga kutangira manhingano yamwamwana akabva asunga kungoti Zambia. Okay. Bune then baba vangaoneka kamuzukuru zvavo varumba mauzi ndizvo, but zvakaita murume manje akakasira kutodii kutopfeka because akasina shuwa. Vakambovharirwa mumba saida racho munoriziva bati imba yanga ine vanhu ava pamba apa tiri kumbira kuti vateereri vanyatsokuona pakamira sei imba yavari kurota. Kana muchipinda muraini rayo kunobuda nedzimotokari iyi inenge iri ku right side right. Kana mukapinda mairi isite boskai kana kuti iri mukati imba imeni house but ine dhoo riri kuseri vanopinda nekuseri veranda riri kuno but kuseri kwayo kwakaiswa dhoo. Saka munhu uchipinda unondopinda nepasaidi pemba uchinopinda padhoo rako kuseri, ende madhozi ako hauyi kuzopinda mune main house vakavhara. Zvikanzi kana maroja ariko anoita zvawo ikoko. Saka zvese zvaitika ndizvokuti vanongoti pote kuseri pote kuseri. Zvikanzi right blaze akabva amuka chop angari kamuzukuru ndobva ati trouser nehembe akabva atora t-shirt ndinopinda chop because aina mapatani achibva apfeka. Mukadzi achinomira padhoo akavhura dhoo achienda saidi rinovhurira dhoo. Murume ari kumashure kwemukadzi but ari kusaidi rinoenda saidi rinovhurikira dhoo zvekuti munhu ari padhoo aite sei amuoni. Mukadzi akangomira padhoo haana kumbomira kuchinjana mashoko nemurume, akangoti dzokerai nhasi pane munhu dzokerai nhasi pane munhu ari kuudza murume ari panzi. Murume achingoudzwa anokupekisa ndobva angotena achibva aenda achibva atoenda dzokerai nhasi pane munhu achiti cheu ari kuona murume akamira kumashure. Murume anobvunza mukadzi wai wati dzokerai nhasi pane munhu? Mumba munomu mune vanhu vangani? Mune vanhu pane majutsi here yekuti kana mune munhu
ampinde mumwe kana mune mumwe atenda kumashure anodzokera mukadzi anoti kumurume ndofunga makanganisa kunzwa kana uchinda kanganisa kunzwa wati chii zvazi kutongesana here murati murume nguva iyo kuma past 11 kuma past 1 achibva tofona kune friend wake ane motokari tobva tora atanga kutoloda zvinhu zvake sambamo akati inini akalodhei baba Isabel akaloda mbedha achibva aloda television ndobva abvisa mamwe mablankets ndobva atora wardrobe zvayakaita manje murume uyo asati akuya kuzogara pamba apa mukadzi akakumbira achiti ndine wardrobe yandoda kunotenga but mari yangu yasvika sei haisi kukwana but mari yakazoiswa nemurume akamuti mari yewardrobe mari yangu wana iwewe chishandisa kutenga zvinhu zvemumba murume achibvara kuloda wardrobe saka murume akatangawo aloda zvinhu ndokubva mbotsika akati zvinoita here pandakauya pano inini ndakaendeswa imba iri kusei uko svika ndindobabuye pano ndobva ndonokera landlord usiku iwowo vana baba namai mandiziva ka haana kuzoenda nemusikana nemukadzi nekuti mukadzi kuti achienda uko achaiti ndobva asvika adzipinda mudining mwanangu wakanaka wana mama ndimi wana baba vari pano tofanira kuti tione imimi ndauya kuzokuudzai mota yamuri kuona iri panze ndakatsvaga mumwe wangu tichiti tivake kwandakabva ndine kwandakabvawo iye kwakabva nekwakabvawo tichibva tasanga kuti teshe tivake but ndakungotya kuzoita ngozi pano ndinogona kuuraya munhu kana kuzourawa inini kana kuti imba yenyu izokanganisika vanhu vaurayana inini hangu handizvigoni zvino izvi ndakada munhu 1 anove mwana wenyanga ari pano uyu akauya neni pano achiti uye ndiye murume wangu handisi kuziva kuti mumashure mangu kana kuti mberi kwangu kune vamwe vakambouya navo achiti ndiye murume wangu uyu svikanzi tinoziva iwewe svikanzi kana muchiziva inini zvakanaka handisi ini ndega izvo zvikuti ndirare hope mumbamo hamuzi kurarika ndiri kutya nokuti ndiri kunokerwa asi shoko razvobuda mudzimai mangu raratidza kuti chotendera majuti pane rose ende anenge anonoka anofanira kuita order kuti akangodziwa nonoka anofanira kuenda saka zuva randichazosvika inini muine munhu ini ndichiti ndinobhadhara rent ndini ndakatenga mubhedha ndini ndoisa chikafu kuendesa vana vake kuchikoro ndozonzi inini dzokerai mune munhu zvinozoita here hamine pazvinoperera saka tisati taenda kure mota yakaloda zvinhu izvi ndeyangu mama nadedi ndatakura zvinhu zvangu ndakuenda kune vanouya vachinzi vanonoka usiku vachinzi dzokerai nhasi mune munhu saka mangwana ini ndakuenda ndobva nzi aripi mwana wedu mwana achibva ashedzwa kudaro haangauyi vakati regai tipote kumashure kuseri tinomuona vanosvika kuseri vari kuona mukadzi ari kukwina munhu furi ari kutorutsa hamira kuti mishongo makunzi wanga uri pari takurai munhu wekomana manyenai kuchipatara iyeye ndobva takura motokari iyoyo yange nepropati iyayi ndo yakaiswa kumashure mupropati imomo naye kuchipatara nyaya yekutara ndiyani kusora zuro nezuro munhu achisvika ikoko zvavanoita machikana uchinge wamwa mushonga unongoisiwa patepi yemvura kutokudza mukanwa kutokudza mudumbu kumwa ukama rutsa inokudzoka yega kusvika arutsa ndobva apona kudaro murume uyu naye kubhadhara mabhiuzi kuita zvese ikozvinozvapo ndokuenda kwasisi wake apo munin'ina wenyu asati adzokera kumba kwake oyi munin'ina wenyu uyu inini ndaenda ndokubva asiyiwa so munin'ina waamai wekunwa mushonga akusisi wachona ndiye achibva ati mukomana uyu akambogara nemunin'ina wangu munin'ina wangu inini ari kuti akanditambisira nguva haangazotakure zvinhu akuenda murume achibva ati kana kune matare dzimosha kwaunoziva enda hako inini ndamirira kudaniwa ndozouya so murume uyu ndiye ari kuti Zimbabwe ndibatsireiwo ndakazviwanira munhu nemwoyo nokuchiva nezvandakaona paari ndikaenda ikoko zvandakaona izvi ndo zvakandibvisa handina kuita utsinye kuti amwe mushonga nokuda kwezvandaona ndakaramba ndichimurapisa kusvikira nhasi ari mupenyu ndakakakanisa papi muzukuru usachema muzukuru usiri iwewe apa uri kuchema zvipi
ndiri kuchema kuti saka mudzimai uyu akana mushonga nekuda kuti property yange kutorwa. Yange kutorwa ari kukangana kuti yanga utomanisa. Angaudza munhu kuti ndasipane munhu. Indabvara mashoko acho. Ndabvara mashoko acho. Amwe mushonga fu. Timubvunza tete sangu. Saka property iri kupi? Property yakatorwa nemurume but murume haana kuendesa kumba kuna amai futi. Rikiti murume ane mudzimai nemhuri uyu anga ari girlfriend but anga achida kumuroora aitoita zvese ende apa aitosedzera kuti ari out nebasa kuba wadi property iri kupi yakaenda kupi inoendesa iwe ukaendesa kupi uchiti yabva kupi saka iri kupi property uri kunongoto kasvika pano vanonzi chiya unotengesa zvakadaro kuti nangosvikawo zvakashipa amai bwana. Saka udza nyaya ndiyani mabaisabhero kana pane zvatakakanganisira madzimai. Murume ndiyaunza nyaya ari kuti ndauda kuramba ndichendera kumatare edzimhosva. Ndakakanganisa papi Zimbabwe. Ndakaona munhu aine mhuri yake ndikasimudzirana naye pekugara ndikataka kuchinja upenyu achidya kuti magunanzi tokadaro daro ndokundinokeresa ndiri mumba ari kutonzi mumba mune zvinhu zvangu mandobhadhara rendi nomubhedha wangu netv yangu imbodzokerai nhasi hapaite pane munhu saka inini ndikazouyawo mune munhu ini ndiri kuita zvese ndichanziwo here pane munhu kana pane zvatakakukanganisira madzimai inini kanyemba bhonzo pamwe chete nakule mama muzukuru wangu yes tiri kukumbira uregerero takamiririra vamwe vese shiri yabvuta heke asi zvinoreva kuti varume vane zvavaita ichokwadi muchiri kurangana ndichiuya panapa kuti murume aenda kunotora girlfriend worara pamubhedha negirlfriend mudzimai ari pasi yes achisasanapa panzi hatina feni tifene tiri kutsva okay regati mbotengesa tiri kudzoka manje kuziva maiti mbeure iri kupi kiki gore rino vakadzi tisu tine chimuti kiki varume hamusati mati muchati mati kiki maiti pambeure kanyemba nabhozho varume tine dzungu tinosvipira mutsime nokuti wawana chibhurani hezvo chibhurani chafa wakudaka kudzokera kutsime rinonzi Vitalis Karombe paSt Mary's kuchitungwiza uyu manje akangwara manje haana kusvipira mutsime munoona odha yakaitwa nemunhu baba pati right kuti iye haana kuroora mukadzi haana kurwisa mukadzi uyezve kukasira kumhanya nemunhu kuchipatara changa asingane inyaya inobuda ichidzokera kumashure kumukadzi kuti kumba kune mukadzi rega ndingoti mukoma KP paka Slovela Zaka chiri kuti tani baba Isabel Zimbabwe ndoda kuti munyatsoteerera nyaya iyi kashoma kuti nyaya idzi dziitike kunzvimbo 1 kwakawanda kwatakadziona nyaya dzichiitika idzi asi dzinongoya dzikapesana asi panotangira nyaya panenge pari pamwe chete Zimbabwe achibva aenda ndokubva aroora mukadzi 2 achibva aenda ndokuroora mukadzi 3 achibva aenda pavakadzi vese ava vaisiya mana 1 iko zvinezvi kuchibva kwaya mukadzi wechi4 akabva kuSlovera achibva aroorwa kuzaka mukadzi uyu iyewo pachake akamboita mwana wake mwana wake akasiya kuba kuabereke achibva aroorwa nemurume achibva agara ndobvaitawo mwana wake iko zvinozvi anga achiri pakuyamwa anga ari kuma 1 year 6 months but anga achiri pamukaka murume pakangobara mwana mukadzi anga asisa ite zvemukadzi aitotora mukadzi wake airariswa nana tete kana kunzirana navamwene asi kuachiyamwisa mwana mukadzi uyu anga akunyimwa chikafu aidya apo neapo kusvikira mwanakomana atotsvagira mai vake musevenzi asi pamba paine muroora saka zvakava zvakuitika ndezvekuti muroora uyu aitombonzi iye aende kunofudza mombe pakuita basa repamba aitonzi ngaini kunofudza mbudzi achidzoka pamba muroora uyu paakauya pakutanga achidiwa achipembererwa anga atova nemombe yake mushure mekumburima akatenga mombe yake
nikuti murume akamutanga ari kubasa, murume mukadzi ari pamba, kusvikira murume adzoka pamba, but kudzoka kwakaita murume pamba angasina basa nemukadzi. Zvadaro Muroora angane mombe yake, angane mbudzi dzake dzasvika 6, huku dzanga dzakatowanda, munhu aigona zvekupfuwa. So zvakaitika kurwara kwaita Muroora uyu, vanga vasingaudzi hama dzemukadzi uyu kuti mwana wenyu kuno wari kuita sei, ari kurwara. Airwara nei Muroora? Muroora aiperezeka uyezve zvakawanda. Ndichitaura nevamwe vagari munzvimbo vaitoti mukadzi uyu anga kutoonekwa senge munhu ane kwashi, nokuti aiyamwisa but asingaone chikafu chakakwana, asina rugariro kanaka, peace of mind pasina. Akapedzera apezeka zvokuti muviri wake wanga uta senge munhu akuita makwati, but vabereki vasingazivikana. Muroora uyu aita kakwanisa kuenda pama next door, aivaudza madambudziko ake ese, uyezve achizo anga sorina phone. Phone yake yakatorwa nemurume, ikapedzera shandiswa nemurume, haana kudzorirwa. Akapedzesera akutaura nevabereki kuma next door, achinovaudza matambudziko ake, obva ma message kuvabereki. Ndo zviri kuitika kuno, ndo zviri kuitika kuno. Ndiri kunyimwa chikafu, ndiri kurwara. So vanga vane tarisiro yekuti pavachasvika kuti havachadi mwana uyu, vanobva ivo vaita sei, vatora mwana uyu nepokutangira, but hapana zvaitika. Muroora achibva afirwa nemwana, ninyaya yekuti angasaone zvakare mukaka wakakwana. Mwana achibva afa. Kufa kwakaita mwana uyu, Muroora achibva anzi navamwene, usacheme, hauna kodzero kuchema, ndiwo vaitoti muzukuru wangu afe. Vanhu vari parufu, Muroora akavharirwa mumba, vanhu vachichema mwana uyu, iye akavharirwa mumba. Akazobudiswa, vanhu vatoparara, hatozivi zvakaitika parufu. Haana kuviga mwana wake. Haana kuviga mwana wake, akatonovigwa, iye akavharirwa mumba. Baba Isabel. Kwanzi vanhu vakanga vari parufu vaiziva nyaya iyi, ndo vamwe vainzvenga nechikafu parufu, vanomupa ari mumba. Uyezve havana kutumira shoko kuna naTezvara kuti muzukuru wenyu afa. Vana Tezvara havana kutoziva kuti muzukuru wakaita sei, akafa. Nematambudziko. Rega ndikubatei muromo. Batai muromo Baba Isabel muchitsudzura mataura akakuti mwana weMuroora akashaya nokuda kwekuti anga asawaneka chokudya kubudikidza nemukaka. Ichokwadi mukoma KB, kubva kushungurudzwa kwamai zvakasvika pakushungurudza nemwana wake iye, but ari muzukuru wawe pamba apa. Yes. Zvadaro mukoma KB, mukadzi uyu akasvika pakufa. Afa kudaro Zimbabwe, rega ndikuzivisei, haana kana zuva raakaendeswa kunzvimbo inonzi chipatara kuti azame kunobatsirwa. Aingogariswa pamba, achigariswa mumba. Nyaya ikatenderera mukati menzvimbo, vanhu vakazama kuda kutaura kuita sei, but zvakashaya basa, kusvikira iye mukadzi uyu azofa. Afa kudaro, vakashandisa nzira yokufonera vana Tezvara kuti kunoku Muroora wenyu, mwana wenyu ashayika, afa. Vana baba vachibva vataura shoko rekuti tinokumbirawo mhere nemakumbo kuti tisumuke kunoku tiuye ikoko. Zvagara zvirikwa. Vakuwasha pavakataurwa shoko iri, vakati tiri kudzoka kuzotaura nemana baba tichigadzira zvamataura, havana kuzodzoka zvakare. Vasina kudzoka zvakadaro, mhuri yeZimbabwe, nyaya iyi yakaitika musi wa 27 November 2025. Iko zvinotaura muna December. Yes. Nhasi musi wa 4. Nhasi musi wa 4 December. Zvadaro mhuri yeZimbabwe havana kuzodzokera zvachose kuna naTezvara. Ndokutora mapiki, ndokutora mashafo, ndokutora mapadza, ndokutungamira. Panonzi pakabudiswa mumwe mukadzi angasingazivikanwa muvillage iyi, akabva kune imwe nzvimbo isingazivi vanhu, akamira savatete vemwanasikana uyu achinzi ndibaba. Ndobva vaenda kunoviga. Vachipedza kuviga, chishamiso chakashamisa vanhu ndechekuti mukadzi uyu ainzi vatete havana kuona kuradzikwa kwemwana uyu. Akupinzwa muguva, mai ava vakadonha. Mukosha namai vakashevedzera kunzi tagara taudzwa kuti vane BP. Nenyaya yekufunga muzukuru wavo ndo zvavadonhedza. Izvo zvanga zvatotanga. Mahwana anga atanga. Vachibva vasumudzwa, nanhasi hapana anoziva mai ava kwavakaendeswa, ndokubva vaviga. Vaviga kudaro, mangwana makuseni kunonzi vakanga varipo vehukama kuhama dzemurume uyu, vachiti tiri kuperekedza hama yedu yafirwa neMuroora, hama yedu yafirwa nemukadzi. Nokuda kwokuti mai ava vakaenda vari vatete vaifanira kutungamirira vanhu vachienda kumakuva, vakanga vadonha. Kwanzi vakaudzwa nevamwene kunzi vataura kuti vatete, kana ndisipo ini sehama ndiri kurwara, hamutendere kuenda kumakuva vega, saka hatisi kuenda kumakuva, vane chivanhu chavachazoita ivo, no problem, garai sei. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vagara
vagara vaya havana kuzwa kuti tazoita sei, vari kutofunga kuti mwana wavo akaiswa kumochari, vari kumirira mhere kuti vaende. Nhasi musi wemandi ndo panonzi pakasvika imbwa pamusha apa, paine vamwe vanhu veukama nevatorwa vanga vauya kuzobata maoko kusanganisa Sabhuku womunzvimbo iyi. Sabhuku vanonzi vakanga vakabuda, vakanga vasipo vaendawo kurufu rwemwe hama yavo, vachidzoka ndo pavakanzwa kuti musha medu mune rufu, vachibva vasvika zuva iri panga paine vanhu 7 vakanga vauya pamba apa kuzobata maoko kusanganisira Sabhuku. Kunonzi kune imbwa yakauya ine rudzi rwebere, ine magamba machena nematema, inofunga yakaonekwa sokuti iyo makumbo ekumberi marefu, ekumakuru mashomu, yakatanga kushamisa vanhu vakawanda, ikadzingirira imbwa. Ende kuri kunzi kubva zuva ravigwa mukadzi uyu, mbudzi dzake nehuku dzake, chinonzi chipfuwo chake zvanga zvisingaende kumafuro, zvakasara chitenderera murwanzi. Kubva aiswa pasi hapana chakaenda kumafuro, zvaitenderera pamba. Kunyange zvikaruwa kuti sei kwanzi zvakaenda zvaitenderera ipapo. Amai vakatanga kutaura vakati waizvemuroora zvoga zviri kutenderera pano. So amai vanozivikanwa zvakare vachiita zvokurapa vana nhova vemunzvimbo umu. Saka kwanzi vane kufuninidzira nezvavaita, vakatomboonekwa rimwe zuva zvakare vari kuguva vachifuninidzira moto guva remuroora. Zvadaro mhuri yeZimbabwe pakasvika imbwa ichimhanya, kwanzi yakadzingirira chipfuwo chimwe nechimwe chemuroora. Pazvaidzingirirwa pamba zvaingotendera zvimwe zvichipindapo zvichida sei, imbwa iyeyi ichibva yangoti hwa. Apo vanhu vakanga vaya kuzobata maoko vakatanga kusvika vari pamba ipapo. Imbwa ichibva yaenda nezvipfuwo zvakangorikana zvaita senge zvadhisapia, but zvimwe zvaitoonekwa. Mangwana makuseni foni yakabva kuna Natezvara zvikanzi Mukwasha, aiwa makaita basa, zvakashandwa nemwana wedu asati afa, aiwa tiri kutenda zvakasvika. Asi chasara ndiye mwana wedu asati asvika. So nezuro kuri kunzi izvo vamwene vakashayikwa mumba mushure mumwe mwanasikana wavo akauya kurufu achivatsvaga usiku achivashayiwa, vachizoonekwa vachichema vachishevedzera vachiti ndiri kunoku, vachinotorwa vari kuguva remuroora. Kusvikira nhasi makuseni vazoshevedzera vaonekwa nevanhu zvakare vari kuguva ikoko. Asi nhasi havana kudzoka vega, chikonzero vari kunzi havachakwanisi kuona, vatobata ruoko vachibva kupi, vachibva kuguva remuroora. Mwana wacho mwana wamwanakomana anove muridzi womukadzi, hapana chiri kuitika kwaari. Aripo pamba pakafonerwa naNatezvara achiti Mukwasha waita basa, zvese zvakashandwa nemwana wedu zvasvika. Akati kudini? Akabva akatovhunduka achibva audza mai vake kuti zvipfuwo zvamusiri kuona zviyezve zviri kunzi zvasvika kusilovera kubva kuzaka. Pane makilometers mangani baba Isabi? Zimbabwe kune vanhu vanogara kunhu vangatibatsira. Isusu patina kutora nyaya kungorwa pasi takaenda. Tiudzeiwo kuti kubva kuzaka kunosvika kusilovera, kubva mudhorobha nedhorobha ambori makilometers mangani tasvika kunogara vanhu ava. Saka izvezvi mhuri yeZimbabwe kuguva kwemuroora uyu kuri kunzi iko taedza kuenda paGoogle. Yes. Zaka to Slovenia panoda 5 hours 29 minutes 348 kilometers. 348 kilometers. Igugui. Yes. Hey, ameno vagari vekubva kuzaka kuenda kusilovera, rodhi dzinobatanidza idzi variko here vakambosangana nezvinhu zvakafanana nembudzi, mombe nehuku zvichifamba kuratidza zviri pamwe chete? Toda kuziva nzira zvaitinwa nembwa kudebere. Ameno. Amai. Saka vaNatezvara vasati vaenda ikoko vakagara zvavo varizi, vakanyarara. Iye Mukwasha namai vake zvakare vakanyarara. Apo amai vakurwara. Havachaoni. VaNatezvara zvose zviri kuitika izvi, vaNatezvara hapana atasvika kumusha. Ko mudzimai uya akamira satete wemuroora pakuvigwa kwake, hapana ari kuziva nezvake. Vanhu vakangomuona parufu nokudonha kwake achinzi ane BP, ende aidudzirwa navamwene vachinzi izvo ndivatete vemwana uyu. Havana kukwanisa kuzomira apa kuti mwana avigwe nokuti vane BP, vari kurwadziwa ndokutakurwa nokuendeswa kumba. Vanhu vachizodzoka kubva kumakuva hapana akavaona kusvika nhasi. Kwasara mazuva maviri kuti zuva rokudyara miti gore rino reNational Tree Planting Day risvike. Ndiani aunza nyaya yezaka Slovenia baba Isabel paNational FM? Mukoma wemwanakomana uyo ari kuwababa mukuru. Ende iko zvinozvi ndatobatwa nemumwe ari kuzviti iyanzvadzi
yemwanasikana akafa. Sikanzi ndiri pabasa kana ndachaisa mukoma bhosho ndoda kuti nditaure nemi. Ndini anzvadzi yemwanasikana wamuri kutaura. Akatisiya uyu. Buda ndibude. Ya pakaipa. Muri kuti vamwene chi chakatanga kuitika mushure mekunge vanatezvara vafonera mukwasha kuti nhaka yakasvika yakashandira mwana wedu, asi mwana wedu ndiyangosara kuti asvike. Vamwene vakatanga kuwanika kumuka vari kumakuva vakarara mumba vanogona kuonekwa vari paguva rechi guva remwana yemuroora vodzoka vaitonzwika dzimwe dzenguva vakutopepuka variko but vasaoneka kufamba vakashevedzera vaenda vanotorwa, but izvezvi nhasi vakwanisa kusvika zuva rekuseni varipo vazoita zvekutoonekwa nevari kutofamba. Ndo vaudza kuti mai venyu muri kuvaona here pavakaita sei pavakarara, vakunzi vatorwe wanike havasi kuona, vaita zvekutobatwa ruoko. Asi nezuro pavakarara vanga vachiona. Hey, hanzi nyaya yakaoma KB naBhosho. Panoda dzidziso zvakare. Chii chinofanira kuitika ukatora mwana wevanhu kana kuti ukatorwa nemwana wevanhu muchigara mese? Ukama hunofanira kumira wakaita sei kuvanhu vakaroora nekuroorana, nevana vakaroora nemwana akaroorwa. Ndokutangira nyaya uku. Ichokwadi. Ushamwari kawo. Ukama. Communication, magonatani, maswera sei, manheru, handiti. Wendu ari kuno kwari kunzwa musoro kuno, nezuro kone kukuwara kakaita, hanenge kune kafuluka mwana kari kurwara. Izve. Muchishanyirana. Vana chishashi. Yes. Iko kudya kana pane wani demba. Ijaimese. Remember kuti mwana wayo pamba pa vana ukama naye. Akatotorwa ni mwana wavo. Kumubvisa kwavo kuuya pamba apa. Ouya kudaro mubata unapwa. Kana usisade mwana wevaridzi baba Isabel. Aiwaka mudzosere mwana achi. Ndiwo wakati ndokuda. Ndiwo unotani chana. Hanzi murume akabhaiza kunyima mudzimai chikafu ko kuzoviga. Mwana wevaridzi hama dzacho dzisipo. Kuchora piki. Foshoro. Padza. Kuunganidza vanhu. Kutobika mariro. Baba Isabel. Kana iye muzukuru chirari wenyu. Mbereko haisi yekwenyu kai yakazvara mwana iyi. Tiri kuita sei chivano chedu chakaenda kupi? Ameni pamwe zviriko? Rekati mbonzwa pane ari paronhare. Udzai kecho. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino. Ndinoziva Zimbabwe munenge makachibata chimuti kwese kwamuri papo chikonzero charemera dzinza chiri kufamba nenyika nepasi rose. Zimbabwe rikandifanira kupinda nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inosuwisa zvikuru sei ndiri kukumbira vanhu mukati medzimba mukati mekugara mukati mekufambirana mune zvakanaka muite zvokubatana nekuita mune zvakanaka chikonzero zviri kuitika muri yeZimbabwe zvinokonzera nekukonzeresa zvokuti vakawanda vari kunetseka pamusoro chiri kuitika mwenyaya iri kuitika muchivu kuchivu muri yeZimbabwe rikanikwa kuti paka chivu chekuchivu chiri kuti tani takambouya nenyaya yemukomana uya wekuchengeta musikana akazosvika pakumwa mushonga tikazouya nenyaya chivu yakambopisa. Asi sori zvenyu kuchivu ndangoti ndingotsoka mbijana inyika yeZimbabwe kai. Yes. Muchivu mune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yatruck driver anodhiraivha motokari yerudzi rwetruck achienda kunze kwenyika nekudzoka munyika yeZimbabwe sezvo kuri kubasa. Right. Zvadaro muri yeZimbabwe murume uyu anoenda achidzoka dzimwe dzenguva kamwe chete kaviri kana kutadza kudzoka pamwedzi, but ane vana 4 vanovi vanakomana chete vaakaita nemukadzi wake. Eni mudzimai ari kumba? Mudzimai ari kukumba. Okay. Zvadaro mukoma KB murume uyu akabvaisa shop yekuti mukadzi anosara achiita zvinhu matruck driver anoona anokwesa kumbowana aisa shop mukadzi anogara ari busy kushop anouya zvakare achienda kunohodha muguta rekuHarare nekwese kunohodhwa kana kuchivu ikoko. Murume paakadzoka akatanga ita mwedzi 1 asipo achibva azodzoka. Kudzoka kwakaita murume uyu motokari yake yakanga yafa achibva atoudzwa kuti pati iyi inoda sezvi zvinenguva yakadai so akati ishe wangu kubasa hamukwanisi here kuti panguva zvekuti ndinogona kumhanya kumba zvikanzi hazvina kushata manya ende ndiye senior driver ndikubva amhanya kumba achienda kumba mukoma KB achinosangana nemudzimai wake sababa namai vanga vane nguva iyoyo ipapo konapo murume akatanga kutonzwa kurwadziwa kuita senga ari kunzwa kuti ada kuenda kunorasa mvura kunosvika koko mutezo wakura mutezo wakutozvimba achakwanisi. Murume akapesa kuti zvekutochema mukadzi chichi mukadzi akati aiwa baba mwana ndimi mauya nazvo izvi waipandanga ndiri kuno kukusina zviri kuitika waizvikanzano murume nekutaura nemaziviro ake
anoti mudzimai andirambi kuti varume tinogona kuti zvinhu zvatinogona kuita, but right now andizivi. Ndokubva mukadzi murume nemuchikadzi vachivaenda kuchipatara. Vachienda kuchipatara vanotaura vachiti mukoma KB, manesi madoctors vakashevedzana kuti vakomana uye muone tiri vanhu vebasa tinoshanda nevanhu vakasiyana, munogona kunge makambozviona, but patakadzidza hatina kumboona zvinhu zvakadai so. Chii chaiitika pamutezo wababa? Right, mutezo wababa waita sekunonzi ndingataura kuti asenge munhu akadekoreta chinhu kuti apa panoiswe mukala, apa poiswe mukala, but kuri kuzvimba. Dzimwe dzenguva achita senge munhu vakamboita vanonzi vaiva vanhu havafaniri kubatwa zvirwere, saka vane dzimwe nyama dzinofanira kubviswa pavarume. Vanoona vamwe vaitoona kuti ndozvakaitwa mumwe, vanoona vamwe vachiona hazvisirizvo, vachiona rimwe saizi womboonekwa senge mwana mudiki, wozoonekwa panguva yekutoti kana kuti apfeke hembe diki yemukati haatokwanisi nekuzvimba. Ukaona izvezvi paunozoona next time unoona zvakasiyana. Iye mudzimai wacho achitaura kuti ndio maona ndiri kuita, but zvandamboona iye nchivakomba hazvisirizvo. Vamwe vakamutodza pasaiti unogona kupiwa mapiritsi ekuti udzikise pain because aichema murume mukuru, airwadziwa. Achibva abuda, achibva audzwa arimo munemo zikanzi dai ukamboenda kwakati unombobatsirwa, mapiritsi usaregera, but ina unobatsirwa. Ndobvaenda kunzungu nekunyima. Achienda ikoko akazoenda ega, mukadzi anga nemwe mwana mudiki wanga anaye airatidza kuti ane kumwe kurwara kwaari kuita zvakare. Zvikanzi chirega ndiende nokuti ane motokari, ndobva tsvaga driver, ndobva aenda. Achinosvika ikoko zvikanzi munhu wandiri kubata pana pamukadzi wako, mukadzi wako uyu, nokuti wakatobatwa nemukadzi wako iwewe kuita senge munhu abatwa nerinyoka rwakasiyana. Unogona kuti ukafamba unokubata nemazuva, but runyoka urwa ruri pamukadzi wako, but uru harisi runyoka ruri pamukadzi wako. Mukadzi wako iwewe ndiye ane zvaakaita kumurume akagadzirwa. Murume chikomba chaifambidzana nemudzimai uyu changa chakagadzira, ndo chine mukadzi akagadzira. Saka mudzimai uyu akabva abatira murume pakazoshanda nemudzimai wake, ndobva ahakwa. Mano bosho na bonzo tani kumweko ni mchemewa Lawrence Ntita patohudu Redcliffe ndiri kubva loud and clear chakabata chimuti patohudu Redcliffe baba Isabel. Kwanzi ndakachibata mukoma KB nemukoma ari pa London apa anoshevedzera kuti iye Timothy Mpoperwa ari kushevedzera kuti kana mazogara tikada kutsvaga vateereri ndogona kushaya anondidarika pakuteerera. Iye handisi kumudhauta. Aiwa Timothy mabatiro ari kuita chimuti Timothy apa rushedzo rinogadzira kasongo kanotaura nezvevateereri veNational FM chete. Kari kurekodera ikoko kunyengedze kunze. Icho kwademuri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba ipapo inzwa iZimbabwe vachibva anzi iye chishedza mukadzi wako uye naye pano achibva pina nemukadzi zvikanzi amai handidi pana patina kumbowanza tiri pamwe chete. Ndiri kuona amai mimi mune munhu wamakafambidzana naye, but mafambidzana naye munhu iye akagadzirwa nemukadzi wake, ende mukadzi uyu akambouya akunangai pakada kuita mashoko nekuti anga asina umbowo, achibva zokumbira ruregero, but pamakakumbira ruregero makabhadharwa, but zvamakabhadharwa amuna kuzudza murume wenyu nokuti maisvika kuti muchabvunzwa kuti nyaya yamabhadharirwa ndei. Zvikanzi kudini nemukadzi wacho. Mukadzi achibva amboti vakadzi kana vachigara tinonetsana uyezve tinofungirwa. Zvikanzi nemubatsiri handinei nekutaura zvinhu izvi, ndangoti ndikuzivise kuti zvimwe zvakaitika ndiri kuzviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti murume wamakafambidzana naye mimi ndiye akagadzirwa, but hazvina kuitika munzvimbo yamunogara yemuchivhu. Murume uyu anogara kuChipinge. Zvaanogara kuChipinge makaenda mukati meguta reHarare muchienda kunohodha, maenda kunohodha ndo pamakasangana nemurume uyu, uyezve murume uyu ihama yemukadzi wenyu, kureva kuti kana ari baba mukuru kana baba munini makaita chivi neukama uhama yenyu. But murume uyu anogara kuChipinge, but makasanganira kupi? Asi chiri kundirodza ndiri kuti zuva ramakasangana ndo zuva ramakagamwa. Handisati ndataura zvakawanda, pane zvakawanda zvandiri kutaura, but ndoda kutsvaga pakatangira nyaya yenyu. Murume mukadzi achibva aramba vachibva vaenda mukadzi ndokudzoka nekuseri kwakaenda murume kubatsiri uya. Zvikanzi kumubatsiri
ndikukumbira kuti zvamakataura ndizvo, asi ndikukumbira kuti imini pamucharoonora mukadzi uyu, murume uyu, pane zvakaitika, itai kuti inini ndisarware. Zvikanzi hazviite kuti usarware iwewe. Kurapika kunoita murume uyu kune chokuita pane vese vakafambidzana navo. Amai. Newe ndikokuti upore, because iwewe pachako zvakaitwa nemurume uyu uchiri kubata vanhu vari kuita upombwe newe, but iwewe hausati watanga. Manje uri kutanga iwewe, nokuti ndo zviri kutoda mukadzi wacho arida kuona munhu akatamba nemurume wake achirwara. Ndo zviri kuitika. Alright, murume achibva azodzokera kumukadzi, murume adzokera kumukadzi, mubatsiri hana kutaura kuti mukadzi wake akauya kunoko, ndobva ramba akanyarara. Zvikanzi ndiri kukumbira uite wiwi mugaba, ndoda kukurapa, nekuti vanhu vaimuunganira murume mukuru achibowa kuita senge akutofa. Zvikanzi isa wiwi mugaba, achibva isa wiwi. Zvikanzi nditsvagire chipfeko chemudzimai wako chemukati nechako, achibva ina nacho. Zvikanzi zviwache pamwe chete, zvichibva zvanzi ndisire, ndobva asirwa. Mukoma KB achibva asirwa kudaro. Zvikanzi ndiri kukumbirawo date, kana uchiri kuziva date rawakaroora mukadzi wako kuti iko zvino zvita kuchigara mumba medu, mukadzi uyu amukadzi wangu. Ndiri kuona mukadzi wako iwewe pawakamutora yange isiri mhandara. Zvatoda kuita panapa zvinokodzera tikakanganisa nyika. Kubva zuva rawatora mudzimai wako, mukadzi wako iwewe akatomboita mwana, akagara asina kukuudza akuti ane mwana, akazokuudza kuti ndine mwana, matombogara mese, ukazvigamuchira. Zviripo, muri kuzviziva, right? Unozviziva kuti mukadzi wako zvakare haasiri ye mwana wokutanga, akatomboita pamwe pamiri pakabva, asi pamuviri apa chero hama dzake hadzipazivi, akabvisa ega kureva kuti ane vana 2. But izvo zvazvina basa newe, zvakaitika usingazivi, ende ndizvo kumashure. Right, iko zvinozvi tsvaga dheti kubva raukagara nemukadzi wako, raunoti kubva zvandagara nemukadzi wangu ndio pana ndinaye. Zvikanzi right, vachibva gara ndobva tsvaga. Zvikanzi inini handichadi kuti zvemadheti zvinogona kunetsa, ndiri kungoda kuti mungondisira gore, nokuti iko zvinozvi ndiri kufungidzira kuti kwandiri kushanda nditori ne8 months. Saka kana mukadzi wangu ane zvaari kuita mugore irori, ndio patanga kuita zvinhu izvi. Saka itai madheti egore, tine vana 4, kureva kuti titori kuma 12 13 years titeze, but ingoitai pagore roga, kuti kubva pagore zvii zvakaitika. Zvikanzi ndoda kubata vanhu vese vane zvavakaita pagore rokutora madheti. Ndive madheti, ndobva aitwa madheti pagore romukoma KB. Ndo pane varume vanosvika 6 vemufamily, kuita 7 vasiri vemufamily, vari vemunzvimbo mavanogara. Chivho kana muchiti vemufamily muri kutaura kuti kudini? Vakazvarwa pamwe chete nemurume uyu, hama dzemurume uyu, vana baba munini ana sekuru vaiganga nemudzimai wake. Vamwe vacho pakatobuda 3 vanogara pamba pamwe chete vakaganga navo. But mukadzi uyu akazobvuma kutaura 1 anove asisagare munzvimbo but ari wefamily wakasangana naye mukati meguta ari kuHarare aenda kunohodha. Saka achibvanzi iye, isusu hatina zvatiri kutaura newe nemurume, iwewe enda unoshedza hama dzako. Hama dzako ndio dzatoda kuti uudze vanhu mukadzi ndobva aita 3 days pasina kutaura nyaya iyi. Zvikanzi nemubatsiri anotaura sei vari kurwadziwa ndevamwe vanhu, iye hasi kuita sei, hasi kurwadziwa. Ndobva tanga iye mukoma KB, iye achibva tanga. So mukadzi aenda kuchipatara nemwana achiti mwana ndakuita sei, ari kurwara. Yesho iye mukadzi ndakuita sei, ndakurwara. Atangawo zvakare kuzvimba mutezo, kusvikira aenda kwasisi vake. Sisi vake vachibva vati, kwai uri kurwara zvakadai so izvi, chirwere chepabonde ichi, kwasei uchienda kuchipatara wega usingazivise murume wake. Wanike mukadzi uyu akuramba kuti sisi vake vabvunze murume kuti ko imi misei muchirega mukadzi achienda kuchipatara ega, imi muchirwara chirwere chakadai. Musisi vake kusvika vati ko iwewe sei usingati murume wako azive. Sisi vachienda kusimuka vega kunanga kumurume kuti nai baba mwana, ko imimi munogara muri kubasa musipo, nhasi mouya kubasa iko kumba, mouya kumba mwana wame vangu akurwara kusvika panguva yakadai so. Zvikanzi mwana wame vangu ari kurwara, handizvizivini. Zvikanzi hamuzvizivi kusvikira ati wona zvaita munino wangu, asi tikonekana kumbofamba pamutano. Zvikanzi kuchipatara neunodii, zvikanzi anoenda nemwana. Zvikanzi munoreva nhema, muri kuzviziva. Ndo pakazobuda nyaya yekuti veukama vekumukadzi nevekumurume masangana, kusvikira murume ataura nyaya dzese kuti ndo zviri kuitika. Mwana wenyu mai yenyu ngaapupure, mwana wamai ake aipupura 1
kusvikira nzwo ari kumubura hwani. Hama yemukadzi uyu ndo yakazoudzwa kunzi kana pane wakaita naye chivi vese vachabuda. So far kwabuda 4, vabuda 4 itu veukama ne2 vasiri veukama. Kusvikira nyaya yaendesewa kwa baba vemukadzi uyu. Baba vemukadzi uyu ndiye munin'ina wa Sabhuku munzvimbo ishi. Sabhuku nyaya yake kutaura kuchifu vanoziva nyaya iyi yakaitirwa musangano kurova bhera Sabhuku kuti vanhu vaungane. Ndo pakatozobuda zvakare dzimwe hama dzichiti matimu unhu ari kurwara sei saka zvakati ndo pakabuda vanhu vachiti kumbe kwede kude kurwara kwakadai so zvakare, kumbe kwede kude kurwara kwakadai so zvakare. Mukadzi achibva anzi iye taura nyaya dzako, haana kutaura padare. Akaenda kumuna sisi vake, sisi vake akati nyora list yevanhu pasi yaunoziva kuti wakanganisa nevanhu ava unoda kufirei. Achibva nyora list kuchibvu kune vanhu vakanyorerwa list Zimbabwe yakapiwa Sabhuku kuti vanhu ava kana vachirwara vanhu ava ndo vakaita chivi nemukadzi uyu. Sisi wemukadzi uyu achibva afonera baba vake nguva iyo kuti baba kana mukadanwa kuno kumusauye zviri kuno kuzvinonyadzisa zvakaitwa nemwana wenyu ndezvei ndezvakati baba vacho vanoshandawo kubasa nokuti Sabhuku anga kuti iye baba vemwana uyu ngavauye pano zvichaitika mangwana vasi chichiri kuitika. Baba vachibva ati andiuye ikoko ndiri kubasa izvo vangatodzwa nemwanasikana wavo. Saka izvezvi varume ava vachibva vanzi nemuridzi womukadzi inini handisi kuenda kwamambo kana vanatezvera handikupei mhosva. Achiudza sisi vachona nokuti akazviitira zvinhu uyu, but chandirwadza ndechekuti haanganoite zvinhu zvinoda kuuraya inini asingadi kutaura zvakare. Chandiri kutaura ndechekuti sisi muri pano imimi takurai mudzimai wenyu munin'ina wenyu munoudza baba zvamasangana nazvo pano. Varume vese vakarwara. Chandinogona kukuudza ndechekuti kwandakafamba inini nekwandakaenda inini ndine mari yandakabudisa. Pandakaita kuchipatara ndakabvisa mari yakati kuna sekuru kana kuti mbuya kana madzibaba muprofita kana kuti ani achandibatsira pano handina chada ndinabvisa. Iyeye kana ane zvaari kuda imimi ndimichada sei muchabhadhara ikoko. Handina chandiri kuda kwamuri ndosara neupenyu hwangu. So vakanzi vachashevedzwa musi waSaturday. Musi weSaturday ndo pakataurwa nemubatsiri kuti wangu uyu akandishevedza uyu anofanira kunge akufamba zvakanaka. Kana akuti right ndo pandichada kuti imimi vari kurwara ndizokuudzai kuti zvandakashandisa pamurume uyu ndezvipi uyezve zvoda kubhadhirwa zvii. Vanhu vakarara muchivumo. Vanhu vari kurwara vangani izvozvi baba Isabel? 6 plus 7. 6 veukama. Yes. Wemurume uyu 7 vatorwa. 1 wacho ndingangoti ukuna 12 wechi 13 ari kuchipinge. But akafonerawo zvakare mukadzi wakaitaura zvechokwadi murume kuno karuta sei ari kurwara. So akanzi anofanira kuti auye pane vamwe chikonzero kuna zviri kuitika. Mukadzi akapona achinyeperwa but vamwe vakamudza nekuseri ndo zviri kuitika. Mukadzi akatanga kudetsera nemurume kuchipinge. Izvo zvipanzi murume anofanira kuuya kuroko. Mukadzi ati andiuyi ikoko endaimika kunyaya dzenyu. Saka kana zvichigona kana ndatenderwa Zimbabwe tichakupai piki remukadzi uyu. marwariro ari kuita anoyo zvakare ndiye akatanga nyaya idzi. ko mudzimai kuti mukadzi akagadzira murume wake paakaziva kuti ane girlfriend yari kufambidzana nayo ariko uyo kwanzikiro pakaungana vanhu padare akaramba kuenda akati handiende ikoko ende iye haasi kududzira nemurume wake zviri kutodudzirwa nemubatsiri. Ndanga ndarivara pakati pevanhu ivavo pane murume wacho futi akaganga anova nomukadzi akagadziraka nokuda kugadzira kwomukadzi uyu akurwara zvakare ari pakati pechikwata ishi yapakaipa ari pakati pechikwata. Murume anova ndiye akaita chivi nemukadzi uyu. Mukadzi atanga kurwara akarwarisa murume wake iye murume wacho zvakare akagadzirwa ari pakati pevanhu ari kurwara. mai Keila kuriseko kushamba nhasi gogo chiyangwa vakachibata chimuti vari paGreencroft pagonataniko paGreencroft tsika mwana tsika 10:15 ndo pafika nthawe pali manje. Noro yachete ndinonzi Adhiyo Makani pambare. Asi baba Isabel mudzimai uyu achibvunzwa kumubatsiri sei airamba nyaya iyi. Ndo pakaoma but kwaive kuramba murume wake ari pedyo asi akazotenderera nekumashure akadzokera futi kumubatsiri ari 1 achida kusema kurarama kwake iye chete. Enda paakada kuudzwa kunzi azive kuti chakamukuvadza chakonzeresa kukuvadza murume chii akaudzwa kunzi iwewe wakagadzirwa nemurume wakaita choupombwe naye
asi kuti uzive kuti tazviziva iwewe pachako une mukadzi akambokunongedzera achiti unodana nemurume wake. Mukadzi uyu achibva azotya kuti imhosva chikonzero haana kumboka kwana. Iye achibva azodzoka kwauri achiti sorry pane zvandakakupomerai achikubhadharai. Makabhadharirwei? Message iri panapa iri kubva kuna Atwo Marwira. Apa vakadzi vamwe vari kuzvinzwa. Apa mumwe ari kutoita kahupombwe iye zvino achitozvinzwa mumba musiri make. Zvinorwadza baba Isabel. Unenge wazvichengeta uchiti regai kandidzoke kumba kune mudzimai, wosvika wotorana nazo, mudzimai otanga kukupa mhosva pamusoro pezvo zvakare, asi iye ndiye anenge aita gumbo mumba gumbo panze. Panoitwa sei pakadaro? Ya pakaipa. KB na Bozo alright. Icho chekuchivhu icho chinonzwisa tsitsi mukadzi uyo ane chifambi chinenge right pazotaurwa kachisikwa chacho panapa ngamuendese kumba kwavo anomurayisa Persuade Madai pa DZ3 ndimutsiroka mai na baba vanonzi Mbuya Eva vari pa Tony Farm kuRafingora nemukoma anzi nemukoma wangu Constantine Josiah ari pa Guruwe panonzi pachikokonya. Tinoteti baba Isa 10 minutes past icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza kutudzura muri Zimbabwe. Pane nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Shurugwe. Mukati menzvimbo yeShurugwe mune nyaya yakaitika yababa naamai vakaroorana mumwe nemumwe aine mwana wake. Okay. Murume aine mwanakomana, mukadzi aine mwanasikana. Vese vana ava vakatanga vakasvika grade 7 vari pamwe chete, asi mukomana ndiye akambotanga ari kumberi achibva adzokorodza kusvika vama grade 7 vese form 1 form 2 form 3 form 4 vakanonyora pamwe chete. Vachingopedza kunyora vasikana vanava ndobva vashayikwa vese pamba. So vashayikwa vanga vane gore vasingawanikwe, nyaya dzikaiswa mapurisa vakashevedzera vasingawanikwe. Muri yeZimbabwe vakazowanikwa musi wa 1 December 2025 vari muShurugwe mudhorobha. Vanga vadisappear rini vasingaonekwe. Vapedza kunyora, vapedza kurapera, vapedza kunyora gore rakapera vachipedza kunyora 2024 okay. Vachingopedza kunyora vachibva vashayikwa, vachangopedza kunyora vese vachibva vashayikwa saonekwe, vazowanikwa musi wa 1 December. Nasi ndeti chii? Nasi musi wa 4 December. Musi wa 4 December ka vari kuShurugwe vari muShurugwe mudhorobha vari kutorocha vatori nemwana vese murume nemukadzi. Mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha, tiri vasiyaiti tiri matikitivha, mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha, tiri vasiyaiti tiri matikitivha, mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitivha, tiri vasiyaiti tiri matikitivha. Po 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 rigidi vu mati ukama uripo pakati pemusikana uyu nemukomana, hamzadzikomana nehamzadzisikana ndeupi? ndowe kusangana kweropa rababa vavo naamai revabereki. Okay. Baba naamai, baba ndo vane mwanasikana, baba ndo vane mwanakomana, amai vane mwanasikana. Murume nemudzimai vabereki vavo vakaroorana, vanhu ava vane vana vavo, vane vana vavo, ende ivo kuroorana kwavakaita havana kuita mwana. Okay. Ndivo vana vavo, ndo vana vavo ivavo vaitogara pamba pamwe chete vachienda kuskuru kuchikoro kusvika grade 7. One anga ari kumberi mukomana, mwanasikana, but pavakaroorana mukomana anga ari grade 7, musikana ari grade 6. Mukomana akazotsokorwa nekuda kwezvaakabuda nazvo, ndokubvaina mugrade 7 vese form 1 form 2 form 3 form 4 vachinonyora, vachipedza kunyora disappear, havana kuwanikwa, havana kunoona zviziviso havana kuwanikwa, can't get. Vakazowanikwa sei kuShurugwe? Aiwa ko muShurugwe ndo Shurugwe Zvishavane zvishavane mudhorobha rezvishavane eka mune vamwe vari kugara imomo dhuma ku zviri sei chichiche wakadzidza naye no munondoma titogaraka ndina madhama wangu panapa kunodaiso vakatobereka kamwana baba sisina bhuti. Pane mubvunzo wangu makuna kule iye hanzvadzi yake here? Ndichazokupai mukoma kebhinde muri yeZimbabwe yemwana ari kugara naamai vake semurume nemukadzi, ende ari kubheja kuti anosvika pano achitaura nyaya idzi idemo rudo mwene wawo, kana ini naamai vangu takawirirana. Dambudziko renyu vanhu nderei? Baba Isabel, amai nemwana, amai nemwana, mwana akura sei? Mwana
akatomborora mukadzi akaenda. Wapapa uyu. Baba vake vachifa ndokudzoka kuzogara pamba naamai ende pari kuitika zvinhu izvi baba vasati vatoitirwa magadziro. Mwana ndewaamai ava nababa vakafa. Sei muri kuti mwana ari kugara naamai semudzimai nemurume? Hapana chiri kuvanzika, bedroom imwe chete ende amai ava vanototi baba semurume. Hembe dzemwana nokuwasha kusanganisira zvese zvemukati. Bedroom yanoshandisa imwe chete. Ndichakuvizve. Tora shanga. 0713938538. paIsabel mambotaura kachimwe chatezvara nemuroora chakamira seko. Tsudzurai Zimbabwe yamirira tongozotora kanhare kamwe chete. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuendika matima nenyika ino. Muri yeZimbabwe chandakapakata ndiri mukati mekukupai inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Sanyati. Muri yeZimbabwe kana ndichiti Sanyati ndiri kutaura kunonzi kuSanyati kunonzi kwa Sechu kwa madziva enzou yandirika kwa madziva enzou village uko zvakaorongeka muri yeZimbabwe. Andingati kurongeka. Kune nyaya yakaitika yokuti kuna vatezvara mukoma wababa wemuchene sokuti inini ndina baba vangu inini ndoita mudzimai wangu. Mukoma wababa vangu inini okombisa mudzimai wangu. Ndi baba. Right. Okombisa chi? Vakakombisa mudzimai wenyu pakuita sechi chakaitika. Vanhu vakatodanana zvokusvika kuita zvisina basa. Zvazviri ndizvokudaiwo Isanyati Sechu mwanakomana akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake angastori nemwana 1 angaine pamuviri pechito. Aroora kudaro mukomana uyu anomboenda kumakomba achisiya mukadzi wake ari kukomba. Zvadaro mukadzi ane pamuviri. Mukomana adzoka kumba ari kusangana nemeseji mufoni yemukadzi yekuti wamuka sei umwe wangu pari sei pamuviri mwana akutamba here ari sei mwana wangu mwana akutamba here. Imeseji iyo ndokutsvaga meseji ndokuona iri kubva kunani kuna baba vake baba mukuru mukoma wababa vanhu vatezvara kumuroora. Iwe chichi message yawanikwa right. Mukomana anotora message anoenda kunoudza vamwe vokama nevagarisani kusanganisa inonzi Vitco Committee pamwe chete naSabhuku ndobva aendesa nyaya yake. Aendesa nyaya yake. Nyaya yakatorwa mazuva isina kuitwa. Vanhu vakangonyarara nemhaka yei yekuti iye mukomana uyu nyakutorerwa mudzimai uyu mukugara kwake nevamwe agare zvakanaka. So vanhu vaita sekunonzi agarawo nedambudziko nechi nevanhu kunyangwe nababa vake avapindirani regai timsi yakadaro. Aona kuti mazuva awanda akadaro ndobva tora mukadzi wake ndobva mutakura straight kunomusiya pambababa vake. Zvikanzi baba ndaya nechi nemudzimai wenyu amuna chamunoramba izvi zvese izvi. Cheri mukadzi wangu ndiri kumubvunza ari kutaura ari kungoti ndibvunze wemimi haana mashoko but chandinobvunza hapana chikonzero ndinazvo ndosaka ndakanati ndisechi kumazitare vanhu vandibatsire but nenyaya yekuti vanhu havasida kundibatsirawo hapana zvandingaita vachibva vaita sei vachibva imira yakadaro. So kutaura kuno kwatuta nyaya iyi mukadzi uyu akatakurwa ndobva aenda kunosiyiwa kumba kwavatezvara. Shoko richibva raenda kwavatezvara vakaroora mukomana uyu kuti inini mwana andichisina yeye ndakamutora ndikamuendesa kunani kuna baba vangu. Vanatezvara vachibva vati mukwasha nyaya yako takainzwa takamirirawo kuona action ichatorwa navatezvara kuvapa mukadzi. Okay, action dzavachatora ndobva richitangawo isusu kutaura nenyaya yachona kuti ivowo vari kuuya here netsvakirai kuno ikurodzerwa mukadzi wavapiwa kana kuti imimi mune matare enyama muchagara pasi isusu pamwana wedu tine zvatakamirira. Saka nyaya iyi pane payange ichinzvengwa panove pane nzira inoshandiswa kuti nyaya iende kunosvika kupi kwamambo. Nokuti aya makuna aya mambo vekunzvimbo vanonzi mambo neuso. Mambo neuso havana kuudzwa chitiko ichi, hachina kusvika kwavari. Why? Nyaya inotonga kwaSabhuku. Sabhuku akatonga nyaya osimudza waenda kwamambo. But Sabhuku akazoitawo nyaya mafeelings ekuti uyu murume anonesa mukati mekugara naye handidiwo kuita nyayani handidi kuita naye so kuti ijambe kuenda kwamambo inonesa nokuti angosakwanisa nyaya iyi ndiani ndiSabhuku. Sabhuku akabatira pamafeelings. Yes.
ekusagarisana zvakanaka kwomurume akaunza nyaya kudai nevamwe okay saita kuti zvimise kuti nyaya isimire kuenda kwani kwamambo nekuti aya makuna kuna zvakaenda kwamambo aya saka iko noti pandapedzisira nyaya yemukoma KB musi weFriday muroora angatoendeswa angatori ne2 days ari pamba iwo baba zvakare vane mukadzi wavo hatizivi kuti kugara kwavo zvakare nemuroora wepamba vari kumutora sani nokuti auya achinzi tava nemukadzi wenyu uyu mameseji aya muroora mudzimai achibvunzwa nemurume mushure mekunge meseji yabatwa akabvuma kuti ari kudanana nababa handizivi bvunzai baba muroora akura sei ane mwana 1 nepamuviri ari kuma 25 yes baba mukuru vanova baba vari kudanana nomuroora vakura sei mfunga 52 mukomana akura sei mukomana 27 years ya baba vemukomana uyu chaiwo vari kupi varipo ndo vari kutonzi atowiriranewo nawo nababa wake futi awiriranewo futi nyaya yanda kutaura panapa ndeyekuwedza yekuwedza yakamira sezvizvi kune murume akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake murume uyu achibva musiya achigara pamba pana vamwene nevatezvara iye achibva aenda kunze kwenyika kune imwe nyika iri pedyo nemunyika iri muno muZimbabwe aenda kudaro Zimbabwe ndokubva anogara ikoko ari kubasa aitumira chikafu chake pamwe chete nekuona nekuti foni achitaura nemhuri yake vana vake achitaura navo mudzinhare vana vachienda kuchikoro Zimbabwe zvakaitika ndezvekuti izvo vamwene vakangofuma vakachigagaka vachiti kumuroora handifungi kuti vana ava vana vevana vangu vomwana wangu handifungi kuti vana ava vana vemwana wangu vazukuru vangani vari kudhautwa nevamwene kuti havasi vana vemwana wangu vaviri 2 wana asati kuenda kuchikoro newana turi muECDA zvadaro mhuri yeZimbabwe amwene havana kutaura nemurume vakabva vataura ivo nemuroora wavo vamwene vachibva vatora munin'ina wemurume ndobva vaenda kuma-DNA test vachibva vaudza mwana wekuti pane suspect nezvandiri kuona ndichamira handikusiye mwana wangu mwana wekuti arambe zvakamuomera amai vakatungamira mberi vachibva vaenda kuma-DNA test nemunin'ina wemurume ane vana ava nekuti iye haasi munyika yeZimbabwe ari kunze kwenyika yeZimbabwe vakaenda nemwanakomana wavo ari munin'ina ndobva vaenda kuma-DNA test vachisvika kuma-DNA test mukoma KB ropa ndobva raramba kuwirirana baba munini nevana ropa rakabva raramba kuwirirana muri kuti bamunini nevana ropa rakaramba kuwirirana pakuita sei vari kuti iwo ropa ravo kana kuri kuti rakafanana neremukoma wachona kureva kuti vana havazi vana vevana vavo kuma-DNA test zvaramba kuti murume uyu akwanise kunzi iye nevana ava vane ukama zvichireva kuti bamunini anova mwana wamai ava havasi mwana pari zvinozvi ivo vanoti munin'ina uyu nemukoma wavo vana vavo ende vana vababa mumwe chete ndo zvavandirika saka kana baba munini varamba kuwirirana nevana amwene vari kutoshevedzera kuti saka vana havasi vepano nekuti vangu vana inini saamwene ndevepano ropa ravo rakafanana saka iwawo vana vako kana varamba kufanana ropa nemwana nemukoma nemwana wangu uyu anove munin'ina wababa vevana vavo kureva kuti vana havasi papi havasi vepano vachibva vafonera mwana wamukomana anove ndiye muridzi wevana zvikanzi taina nemunin'ina wako zvaramba kuklika right kureva kuti vana havasi vako murume akati no mirai regai nditore off ndiwe ikoko murume achivatora off amai kumagunde yemotokari inofamba amekumagunde murume paka apindira pawedza guto mwana uyu murume uyu anga achishanda ari kupi anga ari kuSouth Africa nanhasi ndikoko apa akangouya seofu yekuzogadzirisa zvinhu kuti zvinhu zvakamira sei munoziva kukanzi mwana asi wako autogadzikani nekuti ndewe akatoenda kundoshandira kuSouth Africa vese vana vari 2 vakanzi nekuti vana varopa ravo ivo rakafanana but rakasiyana nababa muroora aneta mukomana abva apindira asati atanga kublema mukadzi wake ndobva apinda akati mama regai ndinopinda ndega mutipa nevana vangu achinopinda nevana vake paka ropa revana ava neropa rababa vabva kuSouth Africa zvapindirana kureva kuti ropa rasiyana ndera mukoma nemunin'ina chichambe chatsoka manje kureva kuti kuna amai kureva kuti ane vana vakasiyana ropa
mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva kukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitiva tiri masiaiti tiri matikitiva po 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 rikiti vu matichi chakaitika baba nanhasi muwedza muri kushedzerwa shoko rokunzi rakazvirova rikashamba kufarira nekudana mai nyanga inozobata amai vako daro mukoma KB nyaya yandiri kutaura yemhuri yeZimbabwe yani 5 months yaitika munzvimbo yewedza tane mwedzi inokwana kuita iyo mushanu nyaya iyi yaita sei yaitika nyaya yeungana pambaka yatenderedza baba vakuziva manje kuti vakuoneswa nevamwe kuti nyaya makatanga iyi baba yadzoka kwamuri muroora hana kuita gumbomba gumbo kunze akatoita gumbomba kunze mundati ndi baba venyu baba vachibva pinda nevana vavo baba vari kuona kuti amai ava amai nababa ava vanova ndivo vabereki chavo chavo amwenye kuti kumuroora vana hasiwe pano vane vana 3 vakomana 2 nemusikana umwe chete vese vakapedza chikoro Zimbabwe vakadzidziswa nababa ndokuzoonekwa kuti mukomana nemusikana vave 1 akaenda kumadna vana vemukoma nemusikana ndo vane ropa rakafanana varipo 2 ane vana vakanga chinzi hasiwe pano ndiye ane ropa rimwe chete rafanana nababa vepamba ndiye mwana wepamba 2 vese ava havasiwe pamba amai ava nemurume wavo vane vana vangani vana 3 mushure mekunge zvaitika izvi mwana aenda kuma-DNA test aona kuti vana ndevake yes nyaya yakasvika munzeve dzababa vachibva kuti ndinodaka kuitawo matest nevana vangu nekuti vanga kungobewa nevamwe nyaya yamakaendesa yei ona iyo vana vabuda vari veuyu but vana venyu vacho zvakare vaita uropa rakasiyana kureva kuti pakati pevana venyu pane venyu pane vasiri venyu kana kuti hapatori navenyu asi kuti zvibude nemiwo endai kudhibha padzinobuda tichiona dzinosara nezvishambwe pavakaenda kudhibha baba zvakabuda zvichiti kudini pakaenda baba kudhibha mwana komana ane vana uyo wekusouth Africa ane vana vainzi vasiwe pano ndiye ane ropa rakafanana naivo nababa vamwe 2 ava mukomana nemusikana uye bamunini vaya neumwe musikana wanike ndo vasiri vepo baba vanotera zvikaona semunhu mukuru ndokubva vanyarara zvavo but hama manje dzaichoka nekubaya-baya rakazorwa rikashamba vakomana toita sei baba hana chavakataura amai mwana musikana izvezvi achibva ada kunoroorwa mwana akatodzidza zvekuenda kumberi kunoroorwa amai kwakutora mwanasikana wavo ndokumaendesa kumba kwavo amai kwavakabereka iwo ndokwakanoroorerwa mwana baba vasingazive zvikanzi mwana akunoroorerwa uko zvikanzi ko mwana wangu ini anoroorerwa sei zvikanzi nehama dzeni vanhu vese maishedzera muchiti vanhu hamwana asiwe panoka saka nasiriwe pano ndiye wangu inini achanoroorerwa akabva enda kunoroorerwa kumba kwevabereki vamai vachona baba iko zvinozvi ndo vakudzoka futi nenyaya yekuti Zimbabwe pane zvakabuda nezvakaitika handina chandakataura zvaakatanga iye mukadzi ndo zvakaitwa nevanhu pakabuda maansa nemaresults inini handina chandandataura ndakanyarara kana pane zviri kubuda nekutaurwa nevanhu zviri kutobva kumasaidhi inini dzababa wepamba ndakanyarara asi chokwadi chakaonekwa handina komenti kana shoko randati ndaisa akuchitora vana vari pamba akuenda kunoroorerwa kumusha kwavo ndobvunza kuti maendesa mwana kunoroodza kuzvikanzi pakabuda mashoko ekuti mwana asiwe pano zvikanzi neni here zvikanzi kunyangwe nehama dzikadaro makafanana right saka kana muchiti mwana asiwe pano makutondiudza mega makubuda mega pachena ndakarera vana ava kubva riri dumbu kusvika vaende kuchikoro kusvika nhasi mwana akushanda basa repamusoro asakana kunoroorwa nemamwana basa repamusoro nehanzvadzi yake iri ndoita sezvikanzi tichabvisa imwe mombe panoroorwa ipapo tokupai $200 inova mari yechiredzwa so baba vari kuti ini handi kupesana nemutemo handidi mhosva kupinda mujere ndakura nokuda kwenyaya yamanzwa Zimbabwe ndofanira kuita sei uyezve ndine mhosva ngani dzandaitirwa apa ndakatozoona kuti mukadzi wangu akaita gumbomagumbokumudze zvikabuda kubudikidza naiye ari yatanga nyaya idzi apedza kudaro ndokutora zvakare mwana wacho rinova simba rekuti akutora ndidzo chokwadi mwana asiwe papi asiwe pano akuenda kunomurodzesa
ari kumba kwa abereki vake but ndindakaita zvese kubva iri nhumbu kusvika ende kuchikoro kusvika nhasi arorwe ndakutopiwa mari yechirezwa inini yavanochacha vega kuti tobvisawo 200 tokupai baba vaida kuti mwanasikana arorerwe pamba pavo vari kuti handitachana ndinataura kana ndisati ndataura mwana ndiwe pano uyezve kana kuri kuti hasi wepano andobuditswa nenzira dziri pamutemo good togara pasi amai muri kuzoona riri mari zausati chii saka muri kuti kudii wopupura wega nokuti chiri kuita pamushinda ende ndo vakazvitanga ende pavakaitaura nyaya dzemadna amayo vairatidza kuti vanoziva kuti madna anobudisa chikwadi asi chikwadi chazobatani iwo wai vakubudisa mwana uyu akuenda uku kana chabuda chiri chokwadi horaiti mwana rungobuda here ndakamuchengeta achinororerwa kumwe ndisina kuuzwa nokusumwa amwene makatsika chimbambaira yakazvikanga nemafuta ayo ndinonzi poka njuti baba va dedi vaangel mukwasha woko matirira ndiri paborodel mafuta achonaya anopisa baba kuti hamirirwa patuzi amai ava vamwene vachiri pamba pemurume wavo varipo murume anozva ari kutaura hapana zvakataura mushure mekubuda kwake tamaresults akutobuda izvo zvinokuti zimbabwe onaiko yachiri kuenda nyaya mushure mekutanga kunziva usingazivi kuti vana vese ava ndavadzisa kusvika varoore nekurorwa hatisiite vangu atotanga nyaya yacho ndiye mukadzi yabuda zvake richienda kwaari akubudisa kuti vana vachiri kungoenda mberi ende kumudzinga pamba aripo regai tidzoke tichinzwa kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini kubudikidza neichi wedza goto zviri nani huku ikaichiso iri nani because machongwari akasiyana ubamusi Zimbabwe Broadcasting Corporation National FM nthawe go pana 28 minutes to 11 iyi ndiyo inonzi gender based violence against varume vamwene avo ngavadzosere kumusha kwavo vanodherera nekushungurudza murume wavo ndinonzi baba Michael ndiri kuno kukobla wayo aichokwadi chepahwedza goto chokwadi baba asi chandinopa isandi kuna baba vakashinga ngavarambe neushingi wavo vanonamata nenzira iyi ndiwo chava vanoenda kudenga pakaipa rega tinzwa kubva kuvateereri kanyamba nabhosho mamukase kekekeke hanzi nababa Shero hanzi uchachema nani wazvitemera bazi raugere iwe vamwene avo ngavamiswe ndati ngavamiswe mwoyo wavo wakaipa ndinonzi mai muku ndiri panotoni bhosho nkora nakanyemba magonatani ini kufunga kwangu vana avo sezvo vakura kuva hanzi ngavazvibhadharire mombe dzekutenda kuchengetwa kwavakaitwa nababa vavo endi baba vakaramba vachivada vana zvese nemudzimai wavo ndinonzi misangwenya pabhora mainzwisa message kana varamba chivoda vana vavo no problem asi vana ngavatende ngavazvibhadharire vega baba makatidzidzisa zvazobuda hazvo but tinotenda nezvamakatiitira ndinonzi mai muradzikwa kunyazura pachipembere kanyemba amai avo vekuhwedza goto vakangwarisa pakazongwara ngwanduka mazhi ndo vakangwarisa zvikunotsvaga muroora kuchibva kwabuda chi nyaya dzavo baba Isabel mainzwa nyaya vana sezvo vakura vari kuzvishandira ngavabhadhare mhosva dzakaparwa naamai zviriko zvakawanda chiri pasina mhosva chaipo chiredzwa vana mazuva ano ukangokura unozvibhadharira wega ndizvozvo ende zvinokonzeresa ukasabhadhara Mr. Chipanda hanzi osarudzaka zviviri zvokuita 1 obhadhari wakaenda kumatare edzimhosva kana kuti ongonyarara zvake obvuma defeat baba Isabel amene kuti munoti kudini baba Isabel pakanyanya chakanyanya zvinodanamata izvo kikikiki chekuhwedza icho mahwani ayo bhutsu yavamwene yakatorwa nembwa ndinonzi mai mhere ndiri kuno kwamutare bhutsu yavamwene yakatorwa nembwa vateereri hatina zera navo regai katinzwe mashoko ari kubva kuvasawira vedu izvozvo ndizvisingazi KB kuseri kwemusuwa kuseri kwesadza kune zviriko yes asati azviziva kapa iye munhu asingataureka munhu asina kumira mushe
atiziva kuti ari kufungei hai saka oita sei kugogwa gogo pane nyaya yataurwa nemurume wekungodzi kungonyarara kana kuti ona chimuti matapiriro achiri kuita papa Isabel Zimbabwe Africa the whole world yamirira nyuja igejo icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekudzodzora dziri kuitika matima nawose enyika ino paka ndapindira pahonde endi vateereri vanga vatoti Bhoshongora please ngaatange neicho chekuHonde Valley yes mukufamba kwenu tiri vasiaidi tiri matikitifa tiri masiaidi tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitifa tiri masiaidi tiri matikitifa rikiti hanzi kudini kokuHonde Valley isati ndadzika kwanzi nalolo bebe imi boyere hoza Friday hoza weekend hoza mpela viki icho kwadi muri yeZimbabwe mukaseko tendai masenu ono wati chabvuta chimuti wakabata ndiroziva hechite musimba kumete wamukaseko lolo bebe apa muchena mai mufaro pagutu paloni famba pa wamukaseko Rebecca Foster Martha Makubaba mai bakupe chimuti wakabata walipo palusakapo wamukaseko mai Pyrone pa habula chimuti aswe mambewe hakabula chimuti kwanza richisendri kumanya nacho paka wonderful mamboti turu nyuja igejo chekuHonde Valley icho kwadi muri yeZimbabwe reka ndikudze kuti nyaya yakamira sei nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuHonde Valley ndekuti kune murume anozikanwa semutungamiriri wekereke kana nchiti kereke ndinotaura imba yaMwari inotaurwa nekukosha kuuya nekudzokera komana wemunhu wedenga zvichitaurwa pamusoro pemweya mutsvene ende inzira yekumwe kutende kwakatenderwa munyika kuti vanofana kunamata Mwari vachitenda Mwari mupenyu chikonzero zvino zvazvinodzora kuyanana kugarisana nekutenda kuti nezuva iro rokupedzisira kana chingeta zofa mwanakomana wemunhu akuyera nekunzvera muri pamweya mutsvene muwanika muchipinda mukati medziva remukaka haleluya tenero chiwiripine for wakachwembo iriti inzwai Zimbabwe semutungamiriri wekereke Bhaibheri shoko rabonikana chingira kuti rinoti mutungamiri wekereke anofanira kuve ari munhu akanaka akarongeka akavimbika ane mukadzi akarongeka ane rudo pakati pavo vari vaviri uyezve asinganyimi nevana vanoteerera kuda zvakanaka nekuti ndo munobva dzidziso icho kwadi ichocho kureva kuti kana uri mufundisi mukadzi wako mufundisi zvadaro mhuri yeZimbabwe murume uyu nemukadzi uyu vane mwana mumwe chete semutungamiri wekereke vaine mwana mumwe chete kudaro amainini munin'ina wemukadzi aienda kuchikoro achigara pamba apa pababa mukuru nasise but zvakazoratidza kuti zvakabuda ndezvekuti mainini vaitozoziva kuti sisi vavo vane zvikomba zvinogona kusvika izvo 5 vadivo vakaisa pamwoyo pavo asi vachigara nemurume wemwe chete 5 zvikomba 1 2 3 4 5 saka zvakazoitika ndezvekuti usacheme muzukuru aiwa aisi yedu ndiye vamwe muzukuru inzwa mhuri yeZimbabwe zvadaro baba mukuru vachinobata bhegi ramainini mwanaka vanga vachitsvagei bamukuru mubhegi pane risiti kwauda kunovharwa ka kuti panovhara vana nezvinoitika izve vanofanira kunge zvakakwana vakabhadhara vopiwa maripotsi ndodhuma nepikicha foto remukadzi wavo akagara pamakumbo emwe murume uyu vanomuziva zvakasimba vanomuzivira kupi anouya pamba achinzi ari kubva kuHarare basa rake riri rechiprofita achinzi ndi baba munini baba anotora chipuwa pekurara chipuwa chikafu kana achitouya kunzvimbo iyi ndokwanosvikira baba semutungamiriri wekereke vanotobuda vachinobatsira vamwe vanhu kana kuenda kune mamwe mabasa vachitosiya murume uyu ari pamba saka pakazoonekwa marisitsi aya ende chakaita kuti baba mukuru vaitewo chotsvaga marisitsi ndechekuti mudzimai wavo anga abuda zvakare aenda kuHarare kutaundi ndokusaka vakazotsvaga iwo marisitsi kuti sisi venyu zvavasipo regai nditsvage marisitsi nini evana kuti akamira sei Zimbabwe dhuma nepiki amai vanomirira maini ari kubva kuchikoro
haufa zvakamira sei svikanzi azvisi zvangu ndezvasisi muri kungozviona kuti akagara pamakumbo ndisisi apa isina chitsotsi ndo pakazobuda kuti kune mamwe mabhazi anoenda ikoko mai ava pakati pezvimwe zvikomba izvo vatori nezvimwe zvikomba vanove mahwindi nemakondakta emabhazi kusanganisira kuguta vakaverengo vakasvika unosvikawo 5 vakuzobuda uri wakuzotaura unoziva mukomba KB mukadzi akaita chikomba ukaona kuzviziva iwewe kana ndizoona unozviziva ndopa unozopakurirwa bhokisi rese kuti zvakawanda sei ndiwo unopesera kuzviziva ndotaka kupesera kuzviziva saka murume haana kuwanisa kuti haana ikumira kuti mukadzi adzoke akabva afonera mukadzi achiti ndaona pikicha kunoku iri mazoi kunofonika kungotora piki riyariya wobva uri postawo kwaari mudzimai ndichibuda mufoni mako amai mwana chavakwanisa kupindura ndechekungoti handikwanisa kupindura kana maona pikicha iroro inini zvokudzoka ikoko handichakwanisa kudzoka ikoko ndakutoona zvokutoita ndiri kunoko so mukadzi uyu atori mukati meguta rehari muno maakungotenderera tisingazivi kuti vaya vanga kagarira pamakumbo nevaitaurwa vaya vachamutoura here kutaura kuno kwatutani ndichitombotaura nevamwe vana vesangano mukereke vari kuti tiri kusoda tiri kurwadziwa tiri kunyara kuti amai vesangano vanoita zvakadai so asi vanotenda mwari havo vachiti amai kuti vazove mudzimai uyu vakakombiswa nemutungamiriri wekereke redu kana amai vakwanisa kubuda hatonesenge zvichatiura here kereke nekuti unove musoro baba varipo tiri kuzvitenda kuti ndo vakaitirwa zvinhu izvi asi ivo varipo ende shoko ramwari rinoti kana zvikasaitirwa imimi maida kuti zviitirwe ani but vagari vemunzvimbo nevana vesangano vari kuti Zimbabwe mukati mekutenda umu tinoziva sei kuti ava mabatiro avari kuita ava nekuti mukati mekereke vaipiwa respect vachifugamirwa nevana vana vachitoenda kunorangwa nekuudzwa mashoko kubva kuna mai vachinzi ndiwo mai mutungamiri asi nhasi zvobva zvabuda kwavari zvinoita here zvakaitwa namai mutungamiri izvi uyezve kwatiri tisati taziva kuti ndozvoita vatungamiri vedu tinoziva sei pakunamata kuti uyu watiri kutungamirwa naye uyu akamira neunhu hwakadai pakaipa ndiani akazosimudza fedha ndiani akazotaura kuti mudzimai uyu wemufundisi ane zvimwe zvikomba zvinokwana kana kusvika 5 vamwe vana vesangano kusanganisira ivo mainini vaizviziva ndo vari mukonaka ndo vari padhuze nemunhu aona zvinhu taurai mainini ndimi makachengeteka zvinhu izvi mungachengete zvinhu zvavanhu vamusingazivi full stop ga ava baba vauya pamba vachinzi ndibandiki vava nenguva yakareba sei vachiuya vachishanyira mufundisi kwanzi vanoshanya vane nguva iyo hamaka pavafunga mudzimai wavo vanopinda muhonde senge vane vanhu vari kunobatsira izvo vari kunoshandira mudzimai wemunhu pikicha foto iyi yakatorwa kupi mumba mavo ipapo pamba pavo ipapo iko kuhonde vhari ndoroji yavo futi iyo kumba kwamufundisi ikoko kanyamba nabhozho mai mufundisi avo ngavamiswe ndinonzi Victor kuchekenya kobulawayo pafamona ndakunzwisa mukoma KB mai mufundisi ngavamiswe kukereke asi kumba kwavo variko here ngavamiswe pane zvavari kuita izvo vanyanya yes vaenderera uko kumba kuchachidu bamukuru ngavarore mainini ndinonze Paulini pa hillside wamainini vakabatirwa pikicha veve votobva ngotori cover cap mainini vari grade anikwa aiwa vachiri vechidiki vadiki vari ku grade ani aiwa grade 7 amai saka mainini ndo vaigara nabamukuru nasisi mwana akarutochengetwa muri kuti mufundisi vane mwana 1 akura sei mwana mudiki asara kuenda kuchikoro asi vachangororana ndo zvemuya mutsveneka zvinodawo order ndakachibata chimuti kanyemba nabhozho ndinonzi mai chitewe kugazepo ndimutsirawo kaamai vangu kuSt Alberts mai chihota ndinoziva kuti chimuti vakachibata kuti dzvi so makambokwanisa here kutaura namufundisi mufundisi havasi kubatika ko hama dzamufundisi ndedzimwe dziri kutoti no isusu taitofungidzira kuti kukura kana vana vedu tichivaendesa kukereke tichiti mwana wedu ane sangano hama yedu ine sangano ndo sangano riri padhuze asi kana zvakuzobva kuvakuru zvichidaiso tichazivei
ya pakaipa ko mafundisi hanzi atadzere ko vhiki rino nhai kanyemba nabhozho ndinonzi wise master pasunway city but mukatasa mafundisi mwedzi unoyo avazivi vari kutadza wekuchagutu vana vakabatwa nokuba ndizvozvo vanhu asi ava mudzimai abatwa nokuita gombo panze gombo mumba but tinotenda mwari vari kutooneswa zviri kuitika pavari ko kugara vari murima zvinoita mai mufundisi havako awo chii chinenge ngozi ichocho ndinonzi Vitalis Karombe paSt Mary's kuchitungwiza hanzi havako asi mukavadana vanodavira iripo imwe ivhangeri mukoma KB one day kandakakwidza ndiri pamweya ndichaiparidza 0713938538 kana 0789600748 vese varudaka kupinda live pachimuti tifonere pa 0713938538 kana 0789600748 mutipe kama contributions enyu munoti kudini kune ichi chekuHonde Valley mai mufundisi vabva vangoshedzera kakuti zvamaona ndizvozvo handichadzoke kuHonde Valley Anesu kutafara uyo mukadzi uyo ngakwane ndi Anesu ari kutafara baba Isabel regai tinzwe mashoko anotevera tiri kudzoka manje tsika mwana tsika panesha okay regai katiedza kutora ka message iri panapa ndakachibata chimuti mainini vanoziva zvese ngavataure nyaya yese ndinonzi baba Maka pazengeza asi ndinomubvunza mukoma KB vateereri kwamuri ikoko dai uri iwewe amai mimi mabatirwa message mabatirwa piki ndobva matumirwa nemurume wenyu musikokumba maidzoka here kumba ava vati inini ndakutogarira kuno ikoko handichadzoke imiwo maita sei mabatirwa vateereri mainzwa nyaya iyi imimi mabatirwa kapiki nemurume hamuko kumba murume akutumirai kapiki icha mobva maziva kuti haachabvondoka maita sei madzimai hatina zera navo Josiah Mhwesa madzimai hatina zera navo but ndinoti tiri vana baba ka tingaite sei kuti tiite zera revakuru kwavari madzimai vari kupisa vari kupisa Kanyemba naBhozho ndasarenda kunamata hakusisina bvunzaiwo kamainosa kwaDhankwese ndinonzi baba Beatrice Muchenge kuBuhera aiwa ipapo ndinoramba ngoma KB kunamata kuriko but vanonamata ndio vasisiko dzimwe pamwe ndio vashoma kunamata kupirika ukapfugama kana mata shoko rinoenda but pariri kubva shoko riri kunamata here pakanaka here kunamata kuriko motiregerawo ameno zviri kuita nhare dzedu malandline edu hasi kuita kathrough edzai kufona zvekare 0713938538 kana 0789600748 mai mufundisi inzenza chaiyo ndinonzi mai Emandowa ndiri kuEpworth hai ya mai mufundisi hama dzemudzimai uyu mai mufundisi dzaziviswa kuziviswa shoko raenda but hapana chati chaitwa iko zvinozvo nokuti mufundisi vanoziva shoko raMwari vanoziva zvokurongeka semunhu akaroora ane kusumudza kwachaita mashoko oenda kwakatangira nyaya kubva kumunyai kuhama dzemunhu shoko rosvika kuti mwana wenyu hako kumba ari kwakati nokuda kwezvakati iye kana asinganyari mukadzi uyu obvious achatouya kugara pasi kusangana kwatete kana kumunyai woziisa shoko rake woperekedzwa zviri pamutemo kwete kungoti ndaakugarira kudo hanzi Samutamiswa ari kuSouth Africa atogona agara kuHarare nekuti akadzokera ngozi anokonzeresa ngozi mukadzi uyo kuti mufundisi vanobatwa nekutsamwa Samutamiswa kuSouth Africa atogara agara muHarare kiki nokuti anokonzeresa kangozi mukadzi uyo akadzokera kuHonde Valley ichokwadi shoko rake tarinzwa nokuti zvinotsamwisa hatizivi kuti kutsamwa kunosvika papi Satani ariko ende Satani haasi kutangira pana mufundisi akatotangwa naivo vamai vava ndopakatanga kupinda napo endi akatobata Satani pasi rino asi izvezvi kana zvadai manje anowanzombotaramuka mbicha anombokusiya wega kuti uone
Rekatinzwe mashoko anotevera. Mukaseko Mrs. Neta pa Newlands. Ha! Mai mufundisi avo vanotinyadzisa isu ana mai mufundisi. Vanokanganwa kuti Bhaibheri rinoti izvo zvakaitwa murima ini Jehovha ndichazvibudisa pachena, mabudiro chete ndiwo anosiyana. Ndinonzi Mrs. Neta pa Newlands, asi kwaita vakansi kuna mufundisi. Vane vana vakarongeka. Yes. Kwaita vakansi uko. Kwaita vakansi kuonde vale. Mufundisi vataura Bhaibheri ngoma. Yes. Ndokuti mai mufundisi. Ndokuti Mrs. Neta. Zvakavanzika zvose zvakaitwa murima ndichazvibuditsa ini pachena saJehovha wohondo. Asi mabudiro azvo ndo akasiyana. Izvi zvabuda izvi nenzira yefoto. Bhozvo ndinotenda mai mufundisi vagarirako kuHarare. Tarwadziwa isu varume nekuti nhasi shiri yanhonga rekeni. Ndinonzi Karuru Muzumba wechivu. Ende matorero yakaita rekeni haisi kukuta baba. Iri kurova kuzisa do. Every bullet baba riri kurova. Riri kuenda. Amai. Tita seko. Aiwa zvatovharana. Kutotsvaga bashiudi baba. Kuvhara. Kanyemba na Bhozvo avo mai mufundisi havasi ama2K here. Mai mufundisi vane makore mangani? Tinazozvibvunza but setimu ine mwana wanika kana kusiri kurera kwakasimba simba. Vachiri vana vadiki. Tiri kukumbira ukati mubvunze kuti mai mufundisi vane makore mangani, mufundisi wacho vakura sei. Tibatsireiwo izvezvi tinoziva kuti chiviri vana vesangano chimuti vakabata neveukava. Izvo zvisatamba pamhepo, tibatsireiwo. Rigiti bvu ndinonzi Prosper Ndori Kobulawayo Entumbane. Madzimai avo vanoda song from XQ featuring Freeman inonzi Nzenza. Vatereri nhasi muri kunyudza gejo.